Ah, Dudzai, ndiwe kai? Kuzenge wato wakuzenge watotakura mabhegi. Waba, mheno kwa waba. Ah, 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 handidi munhu anosingada asingagara zvakanaka. Iwe Dudzai ndinokuziva. Mama. Aiwa Dudzai handidi zvetsika iyoyo. Iwe Dudzai unonetsa stereki iwewe. Iwewe Dudzai. Muchembere. Aiwa handidi. Handidi. Ndimboresewo muchembere. Aiwa ndokumhoresa zvako asi handidi zvauri kuita izvi. Iwe Dudzai wakagara uchindinetsa. Ndauya zokuona ika. Uzondiona kuti ndiri kurwara. Ah. Ah, handidi. Iwe munhu ane azondiona asina nechingwa chese asina akangotakura mabhegi asina kana chinhu. Ah. Ndiri banyo Olive. Aiwa live yekuti chii? Yokutakura mabhegi. Ndiri banyo Olive. Aiwa nyo live acha handiride. Ah. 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 Aiwa handidi. Aiwa. Aiwa enda zvako. Ah. Mumba mune chiko? Hamuna chirimo. Handidi mumba mangu nemabhegi ako handidi. Aiwa mutemberi ndezvekwenyu izvi. Aiwa ndezvekwako zvokuti chii? Ah. Ah. Ndatouya bva kuHarare. Aiwa hazvina basa neni izvo kana ukaparadza mari yacho. Daiwa wakadii kunditumira mari yacho? Aiwa. Ah, Aiwawo chii? Ah. Ah. And there's the healing of time. Hembe dzawakapfeka dzinondinyadzisa. Ndiri munhu mukuru, ndinozivikanwa nevanhu vese. Iwe wopfendipfekera shoti dzakadai. Ipiko Iyoyoyo kupfeka here kwakaita mwanangu? Nei mama. Aiwa ndimboda tsika iyoyi wazvinzwa ka? Aiwa mama. Iwe ka. Ndichakuruka iwewe wazvinzwa? Ndakapfeka ndakapfeka mini here baba? Iwe kana uchindikazvinzwa uti Ai, mimi ndakapfeka mini here baba? Akadzokera kuHarare nechishanu. Chaakadzokera dai wakangogara zvako kuHarare kwacho inini handichazoita nezvepano handidi.